Nyika yese yavhunduka nhasi, hazvina kumira zvakanaka zvanga zvisitomborina. Apo pari kubuda mashoko ari kukorokotedzwa mudzimai wemutungamiriri wenyika, amai Dr. Axel Mnangagwa. Pano vari kubudisa mashoko vari kuti Her Excellency the First Lady Dr. Axel Mnangagwa graduated today with a Doctor of Philosophy degree in Tourism and Hospitality Management, title of this is the efficient of hotels in Zimbabwe data development analysis approach. Ndo zvavari kunzi vasanganiswa nedegree iroro, Doctor of Philosophy degree in Tourism and Hospitality Management. Zvichingoenda zvakadaro, vanhu vari kuzobuda vachitaura zvakawanda kubva patanga kutaurwa nyaya yacho ichitaurwa navaniki mangwana. Pano pari kunzi ko iyo title yekuti Her Excellency mave kuiwana kupi, zvakatanga rini izvozvo zvekuti Her Excellency, nekuti munhu mudzimai wemutungamiriri wenyika, zvoreva here kuti akutodedzwa netitle yekunzi Excellency nekuti iye ari kunzi mudzimai wemutungamiriri wenyika? Inyaya dziri kutaurwa pano, ende nyaya idzodzo hadzisi nyaya dziri kungobuda nyore nyore. MaZimbabwe munoaziva kuti havasi kungodzitora nyore nyore nekuti zvizhinji zviri kutaurika. Asi tiri panyaya iyoyo, tiri kuonawo zvekare vamwe vari kuzobuda vachinongedzera kuti ayo madhigiri haana basa, madhigiri chero emusangano, vanongopanana pachizanu-zanu pavo. Zvinhu zvizhinji zviri kungotaurika pamusoro pedhigiri irori. Asi mhuri yeZimbabwe, isusu tangoona zvakakosha kuti tiuye tikuzivisei kuti ndizvo zvaitika, vagraduata vasanganiswa nedhigiri ravo. Ndo nyaya iripo nhasi yatangoti tipfuure nayo nepano tichikuzivisai. Tinozviziva, munazvo zvakawanda zvekutaura mucomment section. Tiudzei kana muchangopedza kulaika chete this video, motiudza kuti nyaya iyoyi muri kuionawo sei.